Dakatarisa kudenga mtozi pamatama ose. Kune vakakura kare vakaita seswana anko ana sekuru anditi vandonadzozoto kuti haana po matavire ana safirio madzikatiri ana timhirorie ana Nicholas Zakaria aiwa vakomana ka these guys they were good ana Oliver Mtukudzi anditi ana Thomas Tafire Mapfumo Tafire nyika ndizvo Thomas Mapfumo Dr. Thomas Mapfumo vakomana ka kwairwa ngoma kwaibatwa ngoma senguma anditi so chiterera kandine kamwe ka clip kandoda kukuratidzai tichirangarira our hero Dr. Love anditi po matavira anditi aiwa vairwa ngoma senguma anditi vakamborwa kasonge kuti chando chinouraya pagwero anzi vakangwashanya pagwero apapa vakanopinda beast. So chiterera kana wanga usati wasubscribe sandakuradzai zvandoda kukuratidzai subscribe turn on your notification bell anditi wobva waisawo malike vazukuru nekukomenta kuti what do you think about music yanhasi nemusic yekare anditi music yevakuru vakatitangira mapioneer muindastry dzemusic idzi muzimbabwe vamwe vacho ndovatoda kukuratidzai tobva tataurirana mumakomenti mumakomments na Uncle Saidi the only Zimbabwean uncle chibva tati chi much love. A comment, mama. Only a comment. Mupungeka nakanaka. Morisara kadenga chayo. Susura ndaitika modzie chingwa. Ishwa inotikwa na mamba vayo. Maybe I'm just attracted by your front side shape. Yet I want someone who is beautiful, both back and front.